Give me some more of the ganja. This is for Chivayo. Let me give some to Mnangagwa. Let me give some to Mnangagwa. Chivayo was burning the mind. Inzwa komredi nyaya yatiri kutaura isisu nhau yatiri kutaura nozvayo tiri kuti isisu handiti President E.D. Mnangagwa it seems kuti vision 2030 ndea President E.D. hakuna vice president anogona kudzinga president maposition yawayo vice president ndiwo wanogona kumiswa basa napresident kwete kuti vice president anowanika achinzi anodzinga waMnangagwa pachigaro hakuna zvakadaro hazvipe zvakaitika munyika muno izvozvo kana tichiti vision 2030 tiri kureva kuti president wane mabasa mahombe oyo vari kubata munyika isisu hatigoni kuti waMnangagwa hakuna munhu akamboti amai wako nababa vako vari mubhedhuru wakafuga mablanketi woenda mubhedhuru woti baba ibvai mubhedhuru ndipinde ndirare hazvigoni izvozvo saka nyaya ndiri kunyanya kutaura nozvayo pairi kutaurwa nowanhu kunzi waMnangagwa wakaiswa pachigaro chawainacho naVP tinovarespekta ndibaba vedu but tiri kuti post ina Mnangagwa havanakiswa naVP pachigaro hatisi kuramba kuti VP vanoroya wakaplayer President E.D. havana kuenda kumbovha yenyika wachiti 2030 ndai nge ndiri president no president akati ndinotedzera bumbiro remutemo but isisu sovana venyika tisu tiri kuforsa president kuti president hatigoni nge tichikuregedzai kuti muende isu tino program nemi saka tiri kuimba kuti 2030 president kana wapedza 2030 aiwa VP wakuchipindawo handiti ndo nyaya yatiinayo wakatarisa bhenzi yangu wambona bhenzi yangu yakazi VP 2030 handiti its personal yangu inini kuratidza kuti tinonakirwa nomukuru ndo mamiri atiri kutaura nozvayo Geza kana achitaura handiti anotaura this like anopuhwa power naVP saka nditoti VP havagone kubvisa waMnangagwa hazvifi zvakaitika noti waMnangagwa naVP tinotaura kuti chinhu one handiti saka titi president havana kumboenda kunyika wakati inini 2030 ndinoda kutonga but isisu somayouth tisu tiri kuti baba Mnangagwa hativasiye huchi nokuti takavasiya handokatariswa kuti sabhabhulasi yakagadzirwa nomukuru Zimbabwe yaDubai handiti saka munhu wese ari kutera vhidhiyo rangu ndiri kuti ndinochiziviso chamuri kunyeberana muchiti hanzi waMnangagwa wari kubvisiwa pachigaro naGeneral Chiwenga monzwa Geza paachitaura kuti General Chiwenga wakubvisiwa Mnangagwa waChiwenga havagone kumisa General havagone kumisa waMnangagwa basa when hakuna vice president anopikisana nozviri kutaurwa noruzhinji rwenyika even takaona achinzi ndi vice president achipokana nozviri kutaurwa nenyika munhu iye anenge apesana nomusangano ZANU-PF waMnangagwa havasi kumanikidzwa kuti ndoda kuenda 2030 but isisiwo ndisi takataura 2030 president vachange vachitonga regai ndikuzivise drone commander newegeza uri nonyaya kutoti waMnangagwa wakubviswa naGeneral Chiwenga. General Chiwenga wagonomisa waMnangagwa basa.
General Chiwenga tinowarespecta, but patiri kupokana napo General Chiwenga vanofanira kutosapota vision 2030 yapresident. Ndo zvinoratidza kuti tiri kufamba tiri pamwe chete. Hakuna munhu anenge achizopikisa nevision 2030 yapresident. Kana munhu achipikisa nevision 2030 it means apandukira musangano. Hakuna munhu anogona kuti aiwa Mnangagwa 2030 havatonge, but zvatutaura 2030 ndiyapresident ED. Hakuna munhu mwana anopinda mubedroom mababa vake naamai vake achiti baba ibvai pamubhedha pamakarara naamai ndirare naamai wangu. Hakuna mwana anopinda mubhedha achifuga gumbeze rimwe chete naamai wake. Wene chandida kukuzivisai, hakuna zuva rinobuda rimwe zuva richiripo. Hakuna mumwe munhu anokwanisa kuti president udaita vice president anokwanisa kuti ndodaita mutungamiriri wenyika waMnangagwa wachiri pachigaro. Ndibatisisei ndati hakuna vice president anoti ndoda kupinda post ina president wasati waresigna. But kana isu tichitaura kuti president hawasi kuresigna, tisu tino masimba inonzi nyika wanhu. Saka hakuna munhu anopikisana napresident. Musafa makanyeperana maZimbabwe. Ine handitye kutaura chokwadi kana dziri nhau dzimaererano dzakafanana naMnangagwa. Izvozvo timirirei, tienderei kumhepo maZimbabwe. Ndo zvandakuuzai. Wese vari kunyeperana kuti isisu tiri backup ya VP hawapikisani napresident. Geza akambobuda achitaura futi achiti waMnangagwa wakumutama naGeneral Chiwenga, isa hatishore General Chiwenga. Hatina right yokutuka General Chiwenga, hatina right yokutuka president. Manzwa mashoko angu. Hakuna munhu anokwanisa kuunderrate president. Hakuna munhu anopikisana na president. Ndo zvandakuudzai. Kana hapana mumwe anosvika uchidanza wari unourayiwa, hakuna anondiuraya. Kana iri nhau yaMnangagwa. Zvese zvamuri kutaura izvi zvonzi waMnangagwa wakuita uore. Tipei evidence yeuore hwavari kuita. Musamaka munhu dzamunoda kutema idzi hamudzisvikire. Ini handitye. Zvibvunzei kuti mubone anombotemba chii. Handitye. Handina munhu wandinotya. Ndinorespecta president nemavice president.